Alright, dauti uterere umbowo hweaudio yandaya nayo kusvika yapera. Unyatsonzwisisa nyaya yezvigunwe yanetsa. Ndo nyaya yatiri kufambira nyaya dzayo, ndo nyaya yandauya nayo nhasi muzuva ranhasi. If you are new here, don't forget to subscribe to our channel. It's a bombshell television. Musha malatest musha zviri kupisa. Pane audio yakalika, pane audio yakabuda yemukadzi akaenda kunobviswa chigunwe. Asi pane mhiko dzaakazoudzwa atobviswa kudhara kuti achipore kweupenyu hwako hwese. Iye havasi kuziva kuti zvigunwe zviri kushandiswei. Ende iye ari kutaura kuti after 3 days abviswa pakazotanga kubuda honye, pakatanga pachibuda tudiki kusvika pakakubuda dzihombe dzedze. Saka guys, ungazorarama upenyu hwese here une chigunwe chinenge chisingapore chakutobuda honye after 3 days kuradza chatoora. Ende hausi kuziva kuti zvinoramba richikura here ronda riya riya kana kuti zvinozopera sei. Saka ndo patasvika senyika kuoma kwezvinhu kusvika pakutengesa mabody parts ausingazivi kuti ari kushandei, ausingazivi kuti zvichazopera sei. Guys, pakaipa. Dauti munyatsonzwa audio kusvika yapera, munyatsozvinzwira umbowo hwandaya nawo. Rega ndibhege vanhu vari kusubscribe pachannel yedu kuburikidza newe uri kutanga kusvika pano nhasi wasubscribe. Ndinongotenda zvangu newakasubscribe kudhara, returning subscriber vari kuisa malikes nekupusha channel yedu. Our channel is growing each and every day. Tisingade kupedza nguva, tisikade kurebesa nyaya, dauti muzvinzwire mukadzi uyo achitaura kuti ndaakuregreta manje. Ndofunga vazhinji vaida kupinda munyaya vasati vaziva kuti achipore chironda ichi. Pakaipa guys, dauti mungoita semungozvinzwira. Tongoti sorry kuna sister vedu, asi tongotenda kuti vatibudisirochi information kune vanga vasati vaenda vaivai hozonyatsochienda uchiziva manje. Saka thanks for watching. My name is Bombshell. Welcome to my channel. Sanganai nevideo. Social media ndikatora sekunge chinhu chiri right, but izvezvizvi ndakudemba. Chii chakuita kuti mumwe muchidemba tete? Ndakaenda musi wechitatu ndikanobviswa kagumwe kadiki kekulesa. Kubva ndapuwa mari yangu zvakanaka-naka. Wanga uri musi wechitatu maraundi 11-12 somewhere there. Saka ndazodzokera ati wane mhiko dzavanotaura uye zvigunwe zvikwa zviri kuendeswa zvozo zvikunoshandiswa chii. Kutori nevamwe mashona ndo munotokomuniketa mushe. Wechitatu ndonga ndakangoti china vandada kutraya kunotsvaga stendi kukanzira webhengi dzafondo bva ndanoshaiwa, but mastendi ari kanzoo ndakashaiwa sei. After ipapo Saturday ndongoti Friday mausiku ndo pandakatanga kuzofamba mukati mekagumwe kangu. Ndatarisa kudai ndokona pachibuda tumakonye tudiki. Saka mangwana acho Saturday masikati papakubuda mahombe black zvimakonye zvine muswe. Alright. Saka pari kurwadza here pakamira sei? Kurwadza chero paunodimbura bose vanotanga vakumwisa zvimwe zviritori mukabhodhoro hazvirwadze hazvii, but kapeni unozokukanzwawo kekuti pane kanhu kabviswa pandiri, but kurwadza zvokuti peni hazvirwadzi. Ngatitarisei kuti maprize acho akamira sei, tichitarisa kuti mimi kagumwe kadiki kakaenda ne10,000. Zvigunwe zvakaenzana here maprize azvo? No, zvigunwe hazvina kuenzana because pane unokwira mudenga mune marooms acho. Takatopinda tikapinda 343. Saka zvigunwe pane vamwe wangu wakatenga kukadiki-diki, tichibva kukadiki-diki pacho chinokubva kuchidiki zvakatosiyana maprize kusvika kuchihonde. Alright, saka tombotarisa isusu kuti mhiko dzakamira sei, sekuti ndambonzwa mumacharo kuti mhiko dzacho dzakaoma. Mhiko dziripo dzakamira sei? Titarisa chironda ichocho kana kuti pame magurwa. Mhiko dziripo ndedzekuti haufaniri kugara usina boots mugumbo, akavhara masokisi ako, nekuti wakati hanzi kusvika murufu hapapore. Chero ukaenda kuchipatara hapapore because watozvisacrifice wega. Saka after ipapo ndakazoreresa ndikati ndofunga inenge Satanism iri kuitika, but ndatopinda mazviri. Saka handisi kutozivawo kuti ndoita sei.
right ndinomba ndatora namba dzenyu ndadzichengeta pano chakwezva tinge chiramba chikurukura tese. Mazera amakasangana nawo ikoko akamira sei? Nekuti zviri kuitwa muno muHarare asi mataura mukati hamukwanisa kuti muchidurira kuti ndepapi pacho. Mazera ari kuenda ikoko, mazera akaita sei? Ini ndichitasa vanhu vanga variko, inini now ndine 26, but vanhu vanga variko handifunge kuti vanhu vechidiki va2 vandakaona varume nemukadzi 1 havati vave chikuru. Ndingangovaise kumazera ekuti kuma 45 but mukadzi ndomisa kuma 30 something ko. Ewa, ndinotenda atete ticharamba chikurukura nchimba kuti mhuri yeZimbabwe kwazo tinge chijengeserwawo kuti zvinhu zvacho zvakamira sei. Asi 10,000 munayo zvenyu? Mari ndichitori nayo handinayo ndati ndashandisa, ende mumasomo mangu ndiri kuonawo sekunge mari zveshuwa, ende inenge iri nyowani. I don't know kuti mari dzacho vari kunyatsodziwana kupi chaiko. Zvakanaka itete, tinotenda zvikuru nekugoverana nemhuri yeZimbabwe. Ndicharamba chikurukura nemi tichiona kuti zviri kufamba sei. Alright, maita basa. Mhuri yeZimbabwe, uchapupu hwatanzwa uho hwemumwe akatengesa chigunwe chake musi wechitatu chaiwo iyoyo. Ibufakazi lobe esibutolileyo awusukile kumunye loke othengiseke umunwe wakhe ngolwesithathu yena loke odluleyo uchazile lapho mana ke yena uzwa njani, anjalo ke kungabe ke akumi kanjani. Regai ndimbodaidza hangu vakapfupi vachitivo uya